Regali kwa se ya mazangu manena ano muzita la Jesu. Amen. Barikufara amen. Tunatenda mwari wakitere nyasha shukuru regendi perukuzo kutungamirira wese kuva kuna baba overseer mapasta esare pakati pedu every man and woman of God wauya pano mwari wakitere nyasha shukuru mstara Jesu. Amen. Manerano ndakati nzokutara kwa mwari kuva kupukuya Acts mabasa wa apostoli Acts chapter 3 from verse 1. Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask for alms of them that entered into the temple. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, he asked for alms. And Peter, fastening his eyes upon him, said, Look on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something from them. And Peter said, Silver and gold I have none, but such as I have, I give thee. In the name of Jesus, rise up and walk. And he took him by the right hand, lifted him up. Immediately his feet and ankle bones received strength. And he, leaping up, stood and walked and entered into the temple, walking and leaping and praising God. And all the people saw him walking and praising God. And they knew that it was which who sat at the beautiful gate of the temple. Baba kudzwai, remekedzwai wongwai, taurai kuupenyu wedu, tamirira kunzwa kwa muri mwari. Shoko renyu rititsure nekutigonesa nekutisimbisa. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Nongo wazhinji nyaya itakainzwa pano paita murume ane dambudziko aipota achitaurwa rangu raiti daily vanhu vaenda naye pagedhi repachechi vaimutakura vachinomutsveta pagedhi repachechi chinangwa chiri chekuti agone kupemha mari kuvanhu vari kupinda muchechi. So vanhu vaimutakura zvichida vaipindawo muchechi imomo, but vanenge vanga vawirirana kuti iye anosara hake panze. Vari kunonamata Mwari anopedza urema hune munhu uyu, but vasarudza kumbopota vachimusiya panze. Inini handivablame zvangu, zvichida naiye wanga wazvifarirawo zvekusara panze, nokuti zveizvi zvineka benefit ari pagedhi ipapapa vanhu vaipota vachimisira mari mundiro. So murume uyu haana kubvira amboitawo mwoyo kana hanyanza kudenga pindawo muchechi muri kupinda vamwe. So aisumuka kumba nevanhu vane rwendo rwekundonamata Mwari, iye rwendo rwake rwogumira pamari. Vanhu vaimutakura vaienda naye pagedhi repachechi. Ndofunga chikonzeresei vakasarudza gedhi repachechi. Anga angoona kuti vanhu vanoendawo kuchechi zvichida vane tsitsi vanogona kundinyarawo vakandibatsira. Haana kuchetwa pagedhi rebhawa kana kumwe kwaangaendeswe, but vakaita make a choice kuti handei tinomusiya pagedhi repachechi. Saka aitevera moyo wevanhu vanonamata Mwari. Kunonoka kufunga nekuziva kana vanhu vari kunamata Mwari vari kupinda muchechi vachipota vachikubatsira panapa, what more Mwari wacho wavanonamata akavapa moyo wokuti vagone kukubatsira. Zvoreva kuti izvozvo zvega zvaifanira kumuudza kuti Mwari unodarika vanhu. Sei wagumira pakukolekta kuvanhu vanonamata Mwari, nokuti chaita kuti uchetwe pano wazviona kuti vanoenda kuchechi vane moyo wakanaka. Saka moyo wakanaka vakautora kupi wadi kuchetwa kumwe, kureva kuti mukati maari kunamata Mwari kunoita kuti vave nehanya nevamwe. Zvino kana vanhu vaine moyo wakanaka wafarira vachinamata Mwari, wadi kuda Mwari wacho anokonzera vanhu ivava kuti vakude. Kurati akagumira parudo rwevanhu, akagumira patsitsi dzevanhu. So aitakurwa kumba. Rikatangitsana kura chimwe chinhu panapa. Murume uyu chaita kuti atakurwewo, zvichida ndiri kumupa credit, he was a good man although aiva neproblem. Maproblems anodai wakaipa akakuchinyira, unoita combination yeudofo nenharo uri munhu wani. Nekusaziva kwese ukaudzike futi.
wakaipa akakuchinyira unoita do zvekuti vanotoda kuti ade nharo dzainadzo musiyei. Une problem, yes, but she create a room yekuti vanhu vagonawo kukubatsira. Bhaibheri rangu parinoti gogodza unozarurirwa, ndakaona sekunge inyaya diki kusvika ndazodiscover kuti kugogodza itori skill. Why? Nokuti kune kumwe kugogodza kwekuti vari mukati vanowedzera kukiya nekutya. So knocking has become a skill. Kune manokero yekuti vari mukati vanoti nhasi tinoparara pano, iwe uchida help mukati, but pane kunoka kune kamwe kakudzikama kanoita kuti vanhu vanzwe mwoyo wekubvunza kuti ndiani. So knocking inoacquire skill. Kumbira unopiwa, ndaiti kukumbira kuri nyore, unongokumbira wopiwa. Kusvika neimwe nzvimbo yatatakumbira tikanyimwa, ko vanondinyimirei? Chakumbira number 1, makumbiriro number 2. Pane kukumbira kunenge kumanikidza, kunenge kuda kuomesera vanhu kuti sei mandisiya. Pane kukumbira kunotaridza kuti haisi kodzero yangu, asi kuti ndakumbirawo dai manidzwira tsitsi musituation yangu. Pane vanototi munazvo kako munoti chambirei, munotisi unopa mhosva vanazvo. Kune mweya yechina yekuti nenhamo yesei une rafu. Kune zvinhu mulife zvausingawani nekungwara kwako nekushingaira kwako zvakatopiwa vamwe vanhu naMwari, waunofanirwa kuva nekuremekedza kuti zviuye kwauri. Kana Bhaibheri richiti kumbira unopiwa, riro rinoti futi tsvaga unowana. Sei razonyora kuti tsvaga unowana, ronyora kuti kumbira unopiwa. Kune zvekuti kana ukatsvaga uwane zvakawanikwa. Inenge order kaivasikana nevakomana. Nyange kuroorwa uchida unotomirira kupfimbwa. Aone pange pakaoma ipapo. Akutoda kuroorwa ndiwe makore ati fambei, but law iri kunze inoti tanga wapfimbwa. Haupfimbe wega, even nguva yafamba. Hauna mbondenzwa ere. Why? Even ukazvitraya kuti ndakuvapfimba ndega, varume havadi kudiwa, vanoda kuzodiwa. Saka uchiona pane ati yekutomboramba iwe uchida. Why? Because ukangoti heneniwo zvatovharana. No, create a wife material. Yes, create a munhu wemanga-manga. Yeti muna no akaloda, yes, art. Unorambirira kwete kuramba kakurambirira so. Ukundinzwa mani. Murume uyu akaremara, aneda kudzikora ainaro. But kune varume vakava neshungu naye, zvekuti musi wega wega wavaienda kuchechi, vainzwa kuti shasha haifambe, anointing hatina, but power tinaro. Hatigone kuita kuti afambe, but tsoka dzedu tichafambira unyaya yake, which means he was a good man despite having problems. Kune imwe nyaya yekuti dai waiva munhu ari right, dai yakagadzirika. Nyaya yekuti une problem ndakainzwa. But kune Mwari vakatounza vanhu close to your life waifanira kunge vachikubatsira, but wakacreate ma enemies kuvanhu waifanira kunge vachikupa help. Murume uyu aitakurika. Usakune vanhu vokuti anotogara kumba kwaTsano but anovhara change futi. Hakusi kwenyu ndekwasisi. Ama nembe yasisi yacho hauna tsitsi nayo. Come on. Kumba kwemukwasha kwamakuita madrama eza. Wakaipa kakurwisa, unoita munhu asina kufunda ane pamuromo. Narodza unoita nokufunga kuti une degree, gamba kuna chinozikanwa, but haudi kuudzwa chinhu. Kunati number 1 help yauri kuda, you must develop yourself to become a good person. Kuva munhu ari right inokuti hazviparidzwe, but art your life. Kune zvinhu zvinoitirwa vanhu, vanhu vaona kuti nyange achitambudzika but ane hunhu. Ndakabvunza pane imwe nzvimbo ndikati mari hauna kokudzikama imari. Kudzikama imari kungonzwa wakadzikama uzvo. Hazvichadya zvidhure izvi. Kungonzwawo kuti aiwa kakondika zvideredza ndinobvei. Saka wakaipa akakuchinyira. Unoti udofo, woti nhamo, woti rafu. Nevanoda kukubatsira vanotoudzana kuti uyu
Why nokuti wakatombobatsirwa ukatanga kunyeya kubatsira kusvika akatozozvinzwa kuti kungotibatsira hata akudi kukavhira ndiyatipedza kumusha kwedu. Iculture yedu wekwedu akabudirira ndiyari kutipedza. But mulife ndakadiscover kuti every side rinovengesa. Ukawana unovengwa, ari kutipedza akabata-bata, ukashaya siyana inayi ane mhepo dziri pari haisiwo kusosiyeta nayo. Saka every side rinovengesa. Chako kungosarudza side rekuvengerwa chete. Kwete kusavengwa, yekusavengwa akatodarika, unotovengwa uri zvauri izvozvi. Shasha haifambe, but pane vari kufambira nyaya dzake mulife ndakadiscover. Kana ukangwara kana ukaziva zvipi, pane dzimwe nyaya dzinotofambirwa nevamwe vanhu dziri dzako. Kutoti unzi wakaenda kuchikoro kune akandokunyoresa. Kana ndakazopasa ndikadiwa wakambosimuka kumboti ndakuenda kuchikoro. Kune vakafambira kuti uende kuchikoro. Kana ukava champion ukadipa unofa kune anofambira mapepa. Nyaya yemunhu inofambirwa neumwe munhu. Come on. So shasha yaitakurika ine dambudziko, but inogara zvakanaka nevanhu musociety zvekuti vanhu vanonzwa moyo nelife yemunhu kuti haafambe but ngatingoitawo chimwe chikamu chekuti life yake iite zvakanaka. Saka hama dzaipota dzichitakura daily, rangu rati daily vachinotsveta pagedhi rechechi ivo upinda mukati. So rimwe day Peter naJohn vakanonoka kuchechi nekuti chirema ndo chakatangira Peter and John. Imwe problem ndeyekuti une problem ndiwo ndononoka futi. Unosvika Peter naJohn vatopinda kudhara. Toda kuti one kametsi kakaitika ka. Peter naJohn vakati vasvika vakaona murume ari pagedhi, kodai vanga vapinda kari mukati. Unotangirwa nevanazvo iwe usina. Vanazvo vanotonamata Mwari vari serious. Iwe unoti doubt netunharo. Strive masiwa ane econet anonamata. Iwe une line chete. Ameni chaunyanya kufunga nekunyatsoongorora chaungati unoziva uchiiwe. Vane mabhazi vari kunamata, iwe uri mubhazi imomo uchiri kufunga. Unofunga ibhazi revanhu vanonamata. Landlord wako anotonamata, iwe muhani room imomo uchiri kugaya kuti zvinoita here kunamata. Uri kugaya imo mama unokandirwa nyasha naMwari. Sometimes haudi kuparidzirwa get inspired. Tarisa kuti kokana nazvo vakafunda vachinamata, iwe neudofu nekushaya naro ndedzei. Shasha yaitakurika. Tine vanhu vasingatakurika. Vanhu vakamutarisa nenhamo yake vanotodzana kuti uyu habatsirika, mheno ako ukangoita mistake yekumupa. Ndine muzukuru wangu ari kudomboshava. Waiti ukamupa hembe yekupfeka, ukadzoka next week unosvika kune nyaya. Wakamupa hembe kuti apfeke, anotengesa hembe, otenga tudoro tavanotenga tuvakomana uti. Ambwa anwa kambwaka onorova mukadzi. Unati patiri kumupa hembe tiri kumupa fight. Saka kuti mumbasa rowe uyu ngaashamewo. Nokuti pese patine hauna hama ile yekuti ukapa mari wapada mudziko. Yeti atori munidi yekuti dai awana mari aende kuchikoro, njeye kuchikoro kwacho. Unocreate mhosva ichazoda mari yakawanda. Wakaipaka kuchinyira unoita dambudziko, iwe uri dambudziko futi. Zvokuti paroda kusorova dambudziko raweinaro, iweyo ndiwo watoo problem yekuti hauchabatsiriki. Iva munhu anotakurika. Kune distance inofambwa nevanhu vachifambira dzako kana uri munhu kwaye nyangwe une dambudziko. Rafundei mukushaya kweso. Makuwandei munhamo iyi. Kweso kwaungopiwa tiso unonyara inese. Ende iye vanotoziva ndokutopa imwe kapu kuti unyatsopedza. Apa wani kapu ungapedze nyaya here? So waichaitwa pagedhi rechechi vanhu vopinda mukati. Sa aida zvinoitwa nevanhu vaMwari, anga asingade zvinoitwa naMwari. Mwari anodarika zvinoitwa nevanhu, but kune vanhu vakagumira pavanhu. Sa vanhu vaimisira mari mundiro voenda muchechi. So ndinofara kuti hama dzake dzaibata nguva, dzaikasika.
Peter na John pavakangosvika vakasvika shasha iripo. Kasika kusvika pane unana wako usatangirwa. So aripo zvanzi Peter ndokubva aparidza vhangeri rinobhohwa. Sirivha nendarama hapana. Shasha yakagarirei apa? Sirivha nendarama. Ndiro ndei ari kuda sirivha nendarama. Peter anobatsira wacho ane anointing ane nyasha chinzwa vhangeri raari kutaura. Sirivha nendarama hapana. Asati asumudzwa munana usati waita kunzwa kwako vhangeri rakadai akarigamuchirawo sei? Nokutadza kuparidzako. Yandakagarira muri kuiziva imi nzve makutopikisa indiro yangu. Wakambouya kucheche rekukaparidzwa rinopikisa wafambira. Unozwa kuti shoko ishoma apa because haasi mulaini mhani muchuni. Sirivha nendarama hapana. Hana kuti I receive, thank you. Baba shoko rinokuchallenge ndo rinokuchinja. Ila wajaina rauri comfortable naro rinokurambisia wakadaro. Pakuda rinokuita sekunge riri kukurwisa richikurwira. Come on. Wanyanyuda rakanaka kwete rakakunakira. Right. Rimwe rakakunakira inenge hondo. Nimshukuru ndaivenga ticha irova. Kana uri dofuna kugara uchirohwa. Sende pfungwa ndekuti anongotirova nehutsinye. Kwete kuti ane rudo. Kana uri mudiki unointerpreta semudiki nai. Kana uri mwana mudiki une information yawina yaunozoroti wakura kuti haisiri. Anorova ana utsinye. Ane tsitsi nefuture yako. Ari kuti handikurova ndinakabasa newo mari yangu ndinotambira. Ndiye muroyo wekupedzisira. Munyika unozodemba kuti asidai akandirova ndakaita serious. Life yaita mushi. Why? Because ukasarohwa kuchikoro future inokurova. Pawakaramba kurohwa uri 1 unorovesa mhuri. Imagine mwana wedofo, mukadzi wedofo, muzukuru wedofo, unokwadzisa dzinza. Isuwo nekuti tiri kungorohwa hatisi kuziva chikonzero kudikika taivirikidza mashotsi kana ejini mukati. Metirauziva kuchikoro. Tanga tiri kudefense kwete kuimprovement. But shamu unogona kuidefenda but namo. Saka uya ari kurova uya ari kuti bamunini ndikakurova ira mangwana ranaka. But nhasi ndikakusiya ramangwana rinokuuraya. So the word that challenges you is the word that can change you. Haasi ese marwadzo akauya kuzokurwadzisa. Rimwe dambudziko rawinaro wakashaiwa marwadzo. Why kune marwadzo akataurwa naMwari Genesis 3:15. Mwari pauri kuti kumukadzi I'll increase pain in childbearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona, which means munhu agara achirwadziwa asati atadzira Mwari. Izvi rekuti ndichawedzera reve kuti ndichaintroducer. The pain was already there. Vari kungowedzera kavolume bishaka. Pain yanga iri pa2 Mwari ndokubva kuti akungoisa pa4. Ndichawedzera. Wagara uine pain usina kutadzira Mwari. Ko pain ndei? There is pain that is designed for your gain. Ukasaifarira unenge munhu anda kuita monya asingade kuenda kujimu. Kurwadziwa haudi kusimba unoda. Wese unoona akasimba kwakarwadziwa munhu kusero. Zvokuti ukapinda mujimu unachivavarira kudai komana munhu anofirei ndomunya kana dzabuda. Dzinogadzirwa nemarwadzo. Samarwadzo pachayo ane zvinhu zvaanogadzira. Haasi ese akaya kuzokurwadzisa kusvika wafa. Imwe pain iri designed for your gain. Ndichawedzera marwadzo pakupona. So the word that challenges you, iroro gona kuri embrace. Unoziva kuti munhu akaitira favor hana. Ndipenina. That's right. Ai muprovoka kuti asikana kana takaya paruma ndakuya zotandara. Munhu ngaabereke. Muda kukamfota nai baba. Eukana ndiani problem murume wacho. Anota more than 10 cents to you. Do not worry. I have a reason to worry. Kana vamwe vachibereka pano koyangu nyaya Mwari vaitadza. Usaiswe mcomfort zone nenyaya dzinogonekwa naMwari uyu. Don't worry.
chikuru kufemereka kauko. Chikuru kudya, kudya kuri kudyika, but zvinovaka miviri reshe. Ndinoti pane kumwe kurwara kwokuti ukazoenda kuna chiremba aupiwe mushonga unoudzwa chikafu chekudya. Unononyorerwa chikafu, try macarrots, try magrapes. Problem yako hakusi kurwara, kusadya zvinovaka. Saka una problem yekusadya uri kudya wrong type. Yozonza no problem, chero dumbu raguta baba, chikuru kuguta, waguta nei. Bosi pane kumwe kurwara kwokuti uchanyorerwa futi chikafu kuti mapirits. Unaoti uri kuguta nezvisiso. Ende vanhu vachitokusimbisa. Ndakati ukaona mubhucha mune nzondo raisaine kuti huku yacho yanga iriko kwete last year, this week kuna atakura miviri wese akakusira tsoka. You've what it's okay, so long life. Life. Iwono zati munhu wese zvakanaka anozvida. Let's be real. Hakuna asikade chakanaka. Settling for the less haisiyo pfungwa yako. Pressure. Munhu aitenga hembe pabhero chaipo akakomplaina kuti haina sheta, haina bhatana. Kwani ndoseke ndendi yacho yakapfekwa ka. Ko bhatani unoridi ane mweya wenyowani. Zvinyowani zvotodiwa uenda kuseke ndendi iko. Antoda zvakakwana kubhero. Unodi kugutsikana kuti yakapfekwa saka ndibeka yakabvaruka. Unotaiwa yanyanya. Unoika unyowani kai mauri. Zvakanaka unozvida. Usashingiswa pazvinhu zvisizvo. Saka hana problem yakasorovwa nemunhu aimutsvinyira. Vamwe chakatatu vabudirire vakadadirwa vakaita shungu. Chinotriga kuti uve neshungu zvinhu zvakasiyana siyana. Sometimes kudadirwa kunopa shungu yokuti utsvake kuita zvinhu muupenyu. Nokuti kana exodus yakwana, Farao anofanirwa kuoma mwoyo kuti agadzire pfungwa yako kuti kunonzi kwedu kuri nani kuna hakusi kwedu. Unoti Farao aioma mwoyo sei iyo iri nguva yekubuda. Mwari asina kuburitsa vanhu vari kugutsikana, ada kuburitsa vanhu vari patight. Ndokuti vaunderstand kuti takabatirwa. Mwari vanhu vari kuburitsa vanofanira kuzoziva kuti kwanga kwakaoma kwaFarao, kwete kuchemera better working conditions imuri slaves not workers. Don't settle for less. Wakaipa akada kukuomesera so unobatwa mushe problem. That's right. Senior Roger ndindotora mari yemaroja sai ndozoendesa kwa mudhara iwe uchitoisa yako futi ndokutorota kwacho ka kunzi senior akubvisero kuroja uri mukuru wedambudziko iroro. Ani ndo group leader group 5 mukuru wezvokufoira mashefu weku group 5 ikoko ise mutimu. Shasha yaichetwa pagate vanhu vopinda mukati vanonamata Mwari anogona kudarika yaakagarira panze, but pane kamwe yake kungogutsikana so. Why? Nokuti Bhaibheri rangu rati nzvimbo yaaigara yaiva negedhi rakanaka rakatotumidzwa kunzi beautiful gate. Yeti uri pakanaka zvako hazvina kunaka. Ririko dhimoni rekuti vanhu vachida kuti uya kukambani kwaunoshanda kuti kunobhadhara iwe uchitodemba kuti hakuna kumira mushe. Gamba picture yekampani yako yakanaka but life yako manje haina. Anozani munhu asina musoro pabasa anoita strike. Satani ari stubborn. Kana ikatowedzerwa musoro hapana but unonzi manager ngai kana akatoenda pakaya munyowani iwe hausi kumanager life yako. Shasha yagadzikwa panze vanhu ndokupinda mukati. Paakagara pari kutomuvaraidza but panomusiya achingotakurwa chete. Even mari ikawanda muplate kudzokera kumba anotakurwa. Chiona imwe disadvantage anokutakura anopedzisira ari mashares. Ukaoma musoro taakumba mangwana hautakurike. Kune vanhu vanobhenefita nenhamo yako. Waiti kutakurwa kudiwa straight zvine mari mukati. Pamwe paunoti uri kudiwa hausi kudiwa zvine mabenefits mukati.
Nanoda kutokuabuse. Haati noda kukuabuse, anoti I love you. Mosangana abuse mukatu. Panze I love you. Mukati munorowa munhu. Pamchato vanonzi you may kiss the bride. Mumarriage you may kick the bride. Vakomana vacho havanonoke kuirivhesa. Pagedhi paatsvetwa. Mari iri kudirwa mundiro, yes. But kune vanhu vane mashezi, vane makumbo, but vari kuenjoy asina makumbo avanotakura. Nokuti kana vakumba vanoti yabuda mari bamuningi, onzi iwaya, onzi 30 yangu. Amanje vaitakurwa nevarume vakawanda vaita ma20. Saka vanga kubenefita nhamo yake. So tono mwana ukasika kuda kukuita ngo vanoda kubatira ngo vanokufarira so vane zvavanowana. Kumwa kufarirwa imbokusecha. Kuti kufarirwa kwachaiko here kana kuti pane zvinobuda zvinoendawo nekusaidi kwavo. Ndinoti ukatonyera kumupurisa unoita shamwari, hausi ushamwari, watorerwa. Une mhosva ukangomuti 10 unzati baba mimi nyika yakatoma handizvosvo famba zvakanaka mwana wamai watora mari. Ndo zvinoita mwana wamai here izvi. Yotofamba utiudza vanhu kuti hatori mufesi wangu ye tinotodarika. Wakatorerwa una ushamwari. Ushamwari hwenyu huri pamari yacho. Indotora chiMalawi sandakamboroja kumba kwaita uri mundarawo kuMalawi so. Ndaiwira naizvo kuti aiti kuti ndiwo mwana wapano urati uri mwana wepano. Mwedzi ukapera ndo pandainetseka kuti vepano vanobvisa futi. Osama matitles atinopiwa so mwana wapano mwana uchibvisa. Iri dambudziko radecorate pane kanonzika beautiful. Ufunge ndaitodza vanhu kuti mudhara wacho ndewekwedu. But uri kubvisa ka. Unokangana kuti wabvisa. Kuti ndiri wepano ndewekwedu mudhara. Watu wakumuzi uchibvisa. Namo pane painodhokoretwa so. Aigara pagedhi rakanzi beautiful. Senemu yakakufeita maisibanda but mawere anoita sibanda ka. Kukoti panze akazoona zvavo but munhu ari kurohwa. Nemota dzine tinted. Munhu ari kuchema mukati. Vachiona kuti zvakani mota hombe dawaina nodongera padashboard mukuru ari kutokalkuleta so panodzokekera yachuka tank baba kune imwe nhamo inozvidekoreta zvokuti vari panze vanogona kukuyemura kuti aipa beautiful gate but cheka life not beautiful. Mari iri kuiswa mundiro but life yachinja here chinzwa ka murume uyu akaporeswa yese semurume pana John chapter 5 akaporeswa aita 30 years paBethsaida. Healing yakanaka but ane zvaakapotsa kuita mumakore esa yakararama. Zvaaifanirwa kuita pa32 haana kuita, pa22 haana kuita, akatangira life pa38. Satani pane paanongokurova nguva. Unoita rugaro usisina mazino, kushishina nekutsenga zvakasiyana. Hauna mbozinzwa mira nzokororo. Zvikanaka une 70. Unedza wakapotsa kuita pakata. Zina pasisina nyama yakutengeka inenge yafuka. Wakuita yekukwachisa. Omwe chite kudhonza so uri kushishina. Ibenefit yako yes, but warowa netime. Ayosati wambonere madhara anopfeka ngeboys. Time yafanira kutengawo zvakanaka akapotseswa. Amudhara but unongoona majini akabvaruka so kuti mukomana wamakarwa nenguva. Mukati mejini imi mune mukomana akarwa netime. Aiwa majini edu iwaya. Unongoona nemupimbiri wacho kuti mune mukomana akarwa nenguva mumudhara umu. Makore akagara rapa. Mari ichibatika. Kune zveupenyu zvaaipotsa. Yekupiwa yakasiyana neyekushanda. Saka Peter paakasvika akabva muroera vhangeri kuti titarise nokwetasi. Anoona ka haisi bofu problem ndekusafamba kwekuti titarise ndei kune mamwe matarisiro. Wasati wakura regande vadiki regande kudzei. Kumba kwedu taiti tikati musikanzwa pawaya vaenzi. Ndakati singarohwe taitariswa. Unozati kutariswa zvinorevei? Vachaenda ndichakubata. Baba kutariswa kune nyaya.
Ndine shamwari yangu yaita zvemababy go zvemhando yepamusoro. Kungopfura neimwe nzvimbo zonati pane musikana wandaona. Aye zvatoita ndikati ndanzi tatarisana. Kutarisa language. Kuna rimwe ziso rokuudza kuti wangu inguva chete but uri wangu. Peter ari kutrena munhu matarisiro anoita kuti ureceive zvemweya. Nokuti kana uchiona nemeso enyama ugone kuona chinhu chemweya. Nokuti zviri kunzi tina Jesu watinaye haoneke in the physical, physical tiri tu, but tine murume watinaye. Saka kana wakugona kuona zvemweya unobata munana wako. Look at us. Shasha inoona yakutichwa kunyatsoona. Mumwe na matendo batirwa vanhu vanoona kuti vaone. Nokuti kune maonero. Jesu aporesa mumwe murume aiva bofu. Zvikanzi uri kuonei? Kwete kuti uri kuona here? Uri kuonei maonero? Vanhu kunge miti. I don't deserve another prayer. Kurati pane pamba kuti unoona but problem yako hakusi kusaona maonero. Anoona vanhu semiti akapiwa demo kunze norutsvaga huni anotanga neamupa demo wacho. Mumwe muti. Maonero ane nyaya. Vanhu vauri supposed kuremekedza unotuka. Uri kuona sezera rako. Uri kuona semupfana. Yeti nyangwe ari munhu waunoziva muraini but ane nyasha dzamwari dziri mari. Gona kumboona uchemweya. Ugone kugamuchirawo zvemweya. Look at us titarise. Ndokubva aparidzirwa raasingadaiwa mari hapana tsano do not worry. Silver and gold hapana. Such as I have. Manje life ine danger kuti mari hapana Jesu hapana. Unopasumuka sei? Peter ane advantage kana ati mari hapana but Jesu aripo anounza change. Saka mu life ugona kuita zvinhu tu. Jesu mari yacho. Jesu mari yacho. Kwete kuti uri mufakosi hapana. Mari hapana Jesu hapana unosumuka sei? So murume uyu anzi mari hapana but na Jesu atina isimuka ufambe. Verse 6 yati. And Peter raised his hand, stretched his hand and raised the man. Murume uyu paakasimudzwa na Peter zvanzi amira immediately akabva ava nesimba majoini make. Zvoda kuti simba rakataurwa raJesu kunzi in the name of Jesus rise up. Murume haana kuraisa. Nyaya isi kuti Peter ari kunyepa kuti Jesu anosumudza vanhu. Nyaya ndeyekuti tsano ndeyepanze akasiye mukati yaJesu avaiziva vanoziva imari. Nokuti makore ese haanzwe Jesu achiparidzwa ari kunzwa mari ichikandwa. Saka ari kunzwa Jesu wemuchechi ari panze. So kana uchiparidza you need such skill. Kuziva kuti iri timu rinomuziva here kana kuti harimuzive. Kana risingamuzive ndinotangira mune zvavanoziva zvekusumudzana pachedu Mwari wobata life yake. Nokuti ndikasamusimudza ndati rise up asimuke. Nokuti Jesu haamuzive chaanoziva mari mundiro. So the hand of man attracts the power of God. Pamwe pacho kuita kwako ndokwakamirirwa kuti Mwari vaite kuita kwavo. Peter aparidza pamusoro paJesu shasha haina kusumuka kusvika ati rega ndikudhonze. Isaini yekuti Peter anotenda Jesu ari kutaura kuti anoshanda. Saka akuti Ishe kana manonoka ndakusumudza ndega. Ndataura zita renyu but hapana chiri kuitika saka inini kuti ndinokutendai pindirai munyaya dzandakuita pano kuriska baba. Kuti wataura Jesu pasina change wotanga kutoita iwewe. Akadi kuvhunduka kuti na Jesu wandataura hapana chiri kuita rega tingofambisa. Akadi ndokuzvuwa ndokudhonza. Unopasimuka cheta. Waramba kuti usumuke nezita raJesu but ndonzi Peter aifamba naJesu. Ndokusimudza ndoziva kuti ndinaye. Peter ndokubva abata murume ruoko ndokubva amusimudza. Achingomira akabva ava nesimba. Haana kuwana simba kuti amire. Pane imwe problem ine vanhu yekuti unongochiti aiwa ngadzidzewo nhamo ngadzive kuti unombodonha unombodii. Kune stage yekuti mwana anodzidziswa kumira obatwa odzidziswa kufamba ozosiyiwa nokuti akugonawo kufamba. Manje taane generation yevabereki inototi ngaangodzidza zvese vasina kubata. Panonida help yako as a parent, as a guardian, stretch your hand. Usata zvakatoti netsawo patakasimuka so. Saka hapana nongozvwana izi ngaadonhewo.
Mwari vakakupa ruoko runostretcha for somebody ari weaker kuti ugone kumusumudza. Secret yemamissionary sei vakava effective nemachechi avakasiya kare kuma 1930 1940 achiriko nhasi. Havana kuparidza rakanyanya, vaiita zvakanyanya, vaivaka zvikoro, zvipatara, vopa vanhu kana bhinzi neraisi. Waipindira bhinzi chechiyo. Iyi chechi yakuti ndaana mbuya vedu yaana baba vedu kwaiterwa raisi kwete Jesu. Vakaminista kuhanga iri physical, zvikazobatawo the hunger iri spiritual. Mamissionary vakastretcha ruoko, munhu akazowanira Jesu paraini nebhinzi kuchechi. Kunzi aiwa tisati kupai bhinzi damboti paridzei. Ako munhu anogara kwa. Muiziva tichatambira zvedu after preaching. Ati yawo skill iyoyo yakaita kuti mamissionary ave effective. Hauna record yemakurusedi maumba akati kuti missionary paitwa zvimwe zvakakura. Vaiva votaura as easy but work hard to stretch the physical hand. Zvikapita asimuka. Why? Vanhu vaiziva zvemasvikiro kwete Mwari. Saka wakatanga nekuti Jesu akauye, chitanga neruoko rwako kana vasimuka vamira paraini rebhinzi votaura Kristu. Mwari obata vanhu vari muraini nekutambira zvinhu. Peter stretched his hand. Problem yako, your hand is missing. You preach very good, but you don't stretch in the physical to touch those who are less in understanding. Kumusha gogo wangu mai wangu mazuva anga vachiri kwasati vashaya. Vaiti tikaenda kuholiday takudzoka kutown, vainamatira vazukuru vese, but vainyanya kunamatira inini vachidzokorera zita rangu. Zvakabhuwa muzukuru ainzi Talent akavabvunza tiripo kuti gogo munotinamatira but mune favor tremo munodzokorora 1. Vakabuda pachena kuti anotenga shuga. Shuga isi kutamba nayo. Yo shuga unoiziva iri kuchemberi. Gogo wangu vaida tizhe kuti ukatenga shuga pairo declaration rekuti nyozonodengera zangu pamushuga imo. Your hand ukagona kuri stretcher, you will experience the supernatural power of God. Mumajoints are weaker. Yomwe Jesu anoparidzwa Yesu but anoshanda nekubata. That's right. You know, Gideon aenda nevanhu kumvura akanzi naMwari vari kunwa mvura nemiromo, dzokeri ngavadzokeri. Handikupei kukunda nawo. Kwete vasiri kunwa, vari kunwa nemiromo. Asi vari kunwa nemaoko vachiisa mvura pamuromo, enda nawo. Ivhangeri rakatojeka iri kuti raMwari harisire muromo chete nderekubata. Taakuda vanhu vanotenda shoko rinoparidzwa uye nekuita. Mwari vokupai kukunda. Ave kuti riba zvakariba dzokerai kumba. Pane vakadzorwa kumba gengare muromo. He stretched his right hand kubva musumudzi akabva ava nesimba. Zvanzi akatanga leaping and walking achipinda muchechi. I want to show you a certain picture from his mother's womb. Anobvira afamba, he was lame. Mastage ari natural paupenyu ndeyekuti kana waberekwa unokambaira. Wapedza kukambaira unodzidziswa kumira day nanade wozofamba mustage 3 stages. Kukambaira, kudzidziswa kumira, kufamba. Uyu murume kubva mudumbu ramai vake mastage wayo haana kuita. Kudati ndiye munhu wanga asinobvira akambaira nawo mwana. Kungoberekwa nekutofamba. Nyasha dzaMwari ngadzikubvise mastage anoshoresa. Nokuti zvinoshoresa kuti murume ane ndebvu apinde mustage yekukambaira. Aiwa, usikuiona picture yacho. Ukaona mwana achikambaira haisi problem. Ukaona mashizha vakukambaira panobvunzwa nzi koinda nokuti stage iyoyi vaifanira kunge vakadarika. Mwari ngaakupe nyasha vakusvitse kumusoro kune vamwe. Vanhu vasaye kuti wakapashika sei. Nokuti mastage atakaita hauna kuita nesu, but uchavaudza kuti the hand of God is supernatural. Vakandibvisa muguru vakandiisa pazvigaro. Havana kumbonditesta palevel yepakati apo. From guruwa pachigaro namachinda. Vamwe vachitaura so, ndakazofunda ndikaenda kuOxford, ndikazoenda kuSouth Africa, ndikaenda paFort Hare, ndikaita degree, ndikazoshanda kuembassy, kuNGO, ndikazowana mari yangu yekupeya kana ndikavaka imba iyi. Iwe unongomira woti kwese hakuna kuendwa, sikudenga kuna Mwari. Come on.
vanhu vane formula dzavakajaira zvavava netimu yebhora. Timu yebhora kana ichita training vanodzidzisa mastriker kugohwesa because you win by scoring goals. That's right. But the complete truth, you can also win musina kugohwesa. Enemy yazvigohwesa kunonzi kuchunira. Asa uzvizive. Munotopiwa trophy musina kugohwesa vazvigohwesa vega. Zviriko. Hazvitrainwe asi zviriko. Aiwa hazvipracticwe izvozvo kuti chero matambiro anoita vanozvigohwesa vega havatrust izvozvo asi mamiracles ariko. Kune timu yakapiwa trophy isina kugohwesa. Ava vaida kungodzorera kuna kipa ndobva varasisana. Hama dzangu Satani pane paanombochunira achitoti iwe haugohwesa hapana chinoitika, iye ndiye anokonzera kuti urigohwe kwake. Wongoshamisa wakusimudzirwa nokuti paada kuita dofo ukasaita madigiri wakaita house girl, Mwari ndokubva akupa murungwane moyo nenyasha neupenyu hwako, ndokubva akutsvagira stand ukavaka imba yakavakwa nedigiri yakavakwa uyu house girl. Kune Mwari anosvetukisa mastage, hazviitwe neshasha, zvinoitwa nenyasha. Don't look down on yourself. Kuti manje vamwe vangu vakaenda apa, vakaenda apa, vakaenda apa. Vamwe vakupa kurarama asi panyasha takasiyana. Anobvira akambairawo. Ndakanzwa vamwe vachiti kana watenga kamuta akasova ukati shande wotopa kamari woswapa woupgrade uchisurudza uchidai. Ndonzwa vanhu vachidaro ino. Makambonzwa vanhu vemboti kana zvanotodzana. Baba apa ndepekutangira bati ukazoita kamari so unongoita swap wotopa wopinda mubenzi. Iorder dzavo. Kuna Mwari anongoti ibva uko kuGD6. Makaswapa ipi zvakabhadharwa pamuchinjikwa izvi. Isati swape card dzinongoswapwa nenyasha. Rahabhu aigara pamadziro achitonzi chifeve. Kugarira kumadziro uko haisi kudiwa. Kunzi hondo ikatanga ndokwatinonzwira kuti kune vafa kumadziro, kune enemy auya. Wanga vakaitwa majurawo vari vanhu. Position yagariswa mukadzi anonzi Rahabhu iposition yekuti hondo ikatanga ndokwazvino zvairi. Reka nupe a tip of wisdom. Mulife trusta munhu anoti ndinokuvenga anenge achirevesa. Wasingafanira kutrusta munhu anoti ndokuda. Nokuti vamwe vacho vanokunyudza vakakunyepera kuti vanokuda. Yekuti ndokuda inobetray kudarika I hate you handikufarire ijoini mutoko. But ndokuda yakatakura zvakawanda. Indakazoona mubhaibheri kuti kiss is dangerous. Jesu kuti abatwe, Judas akati pautodakarika kiss mumuzive. You don't want to miss your kisses. Unotengeswa. Panobatwa munhu. Kiss yakabviswa kubva kudhara ndo yauri kuchemera. Hambo ndi kiss, unokiswa usingadiwo zvinoita. Wana unokisana mutauni usambonetsika zvako. Inoshanda zvakawanda kiss. Pontengeswa munhu. Unovengwa zvekuti unokiswa zvekuti unofunga kuti uri kudiwa. Nguva yekututa mvura iriko. Panguva yekututa mvura usatarisira vanhu kukubhiga nekukuremekedza. Kuvimba naMwari nekuita zvinotaura Mwari zviri padunga munhu. Mwari chavakanakira haurambe uchingotuta mvura. Pane change inofanirwa kuitika. Ndauya kuzoprofita shanduko murelationship, mubusiness. Ramba uchitrasta Mwari, ramba uchiita kuda kwaMwari. Chandinongoziva betsi pachane testimony yakasiyana nemamwe. Asamfundisi kuti tizashandere ndikuti shanda uri muna Mwari mukuteerera Mwari urarame nenyasha nyango uchishanda. Nokuti salary out of grace is stress. Funga ya unotambira nemhuri yako. Dai vaipa mari ngemhuri yauinayo zvazviri fair. Hawana basa kuti une 6 unongopiwa 150 unyezondo vanhu vari rafa. Ndine mwana mukoma akashaika avawedzere futi. Sweat kana isina grace is stress. Shanda, but put your trust in obedience. Varume tikatuta mvura kana Jesu asina kutaura
hainake ende haichinje. But kana ari Mwari ataura ndikatuta mvura, panguva yekututa apa unombosekwa. But kana mukuru wemutambo anwa unopigwa, ichasvika nguva yekuremekedzwa. But pane a process of time yekumbosekwa. Nyika ngaiseke asi kudenga kuna Mwari. Usatarisire vanhu kukubhiga uchituta mvura, bosi ichiri mvura. Katime kemvura takakararama tichiitutiswa yakashandurwa. Yakashandurwa zvekuti naiwo wakapedzisira kuti saka zvaitwa naMwari mukati nai. Wazvana mutambo ufika kuti uri wega ka. I remember ndichitanga ndiri muranda washe. Mazwano nda man of God. Nyasha baba. Ayawa inikai. Yawa inikai. Muranda washe nevakomana vaitanga vari vandikansela so. Haunoparidzirei paroti hazvindaka zvina kurongeka vachida kutodikanzura chipo changu. Inoita waini. Ini waini ndakaionai. Takatuta mvura mumastreet, takatuta mvura. Hapana mamanza mvura. Ndoranzi GD6 nyowan mvura maplastic utore 50,000. Unyazona kuti waini iye yakubatika. But mazuva takatuta mvura taiva mabalance pameso evanhu. But izvezvi osakana zvanaka futi vanhu vanonoke kuchinja. Ndakazona kuinbox kwangu nemunhu wandisingazivi kuFacebook. Hi handsome. Ndiri handsome na? Ko yawaini kai. Usatambe newaini inotapira man. Unonaka ndikukutaurira. Hi handsome 848. Pesa baba iripo ngo. Kana mvura uchiri kututa so. Akuna nbokuti continue. Keep it up, tuta mvura. Why? Because paka shorter wine. And we are fetching water. That's encourage somebody panapa. Zvakataura Mwari nezviri kutaura Mwari ramba uchiita. Nyika ikuremekedze kana chisati chabatika. But Mwari vano respect your faith and your trust, obedience. Mvura iyi ikatutwa